Maswera sei mhuri yeZimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kako kuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara ukasubscribe, don't forget to comment and share this video. Nhasi mhuri yeZimbabwe takuigirai nyaya yevideo riri kunetsa mastreets esocial media, video reZupco iro rakanga rakatakura vanhu vaibva kurally yeZanu PF. Saka vamwe vacho vakange vakagara pamusoro pecarrier. Video iri iri hatikuziva rakatorwa nanhasi, riri kutrenda mastreets esocial media. Takuvigirai nhasi video iri, toda kuti muone mega video iri, then motiudza zvamuri kufunga mucomment section pamusoro pevideo, kuti zviri safe here zviri kuitwa nevanhu kana kuti Ah, mana muri kuona mazuva anayo. Ah, vapedza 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 izvinezvi, vaakuenda kumba manje. Kana ndimiwo, ndo Zimbabwe yatinoda here yekuti vanhu vanofamba vari pacarrier? Ava nzara ona. Ah, mana muri kuona mazuva anayo. Ah, vapedza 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 izvinezvi, vaakuenda kumba manje. Kana ndimiwo, ndo Zimbabwe yatinoda here yekuti vanhu vanofamba vari pacarrier? Ava nzara ona.